ndakuchirai zvakare pazuva ranhasi vazukuru vasekuru Saint handiti right. Vazukuru ka hapana chinhu chinofadza sekuti zvoni kana maartist edu ari kuita zvinhu zvatinoona zvinooneka, maartist edu kana ari kuita zvinhu zvinobatika handiti chinhu chinofadza. Vakuru vakabva vataura vakati zvoni chakanaka mukaka udi haurungwi. So chiteerera muzukuru wangu, kana wanga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you muzukuru kuti hapana chakumirira, please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video you will be notified. And thanks very much kune vanoramba vachisapota basa, musha wenyu uchikura, zvinhu zvichienderera mberi zvakanaka. Handiti vazukuru vangu, right, ndine maartist 2 andauya kuzoannounce nhasi right, ndauya kuzorwa announcement vazukuru right. Maartist awa ndauya kuzoannounce pazuva ranhasi ka vakomana vane time vari muindustry vanogona basa handiti. What I know is they will never disappoint handiti. Ndofunga takaona mai manje apa ku Nash TV vakanga vachipawo tingati vakanga vachipawo mibairo handiti. Also vachitaurawo vachiannouncewo kuti number 1 to 10 weridhim ravakanga vakabikawo richangopfuura ndevapi. So now I'm sure vakuintroducewo vamwe maartist. So pamaartist awaka vamwe vemaartist achatanga kupinda Matthias Mere andi Matthias Mere aiwa Matthias Mere anorova basa sebasa guys. Ndaudza chokwadi kana ari Mere ka Matthias muzukuru wangu, you will never disappoint handiti, you will never disappoint. Also what I like about Matthias Mere ka why ndichifarira kuannounce zvinoitwa naMere handiti, why ndichifarira kupushawo basa ra Matthias Mere is because he is someone who appreciates handiti. Munhu anoappreciata ukaita zvakanaka Mere anotouya kuinbox kwako uzontongoto thank you. Mozva pana mwana vasingagona kutenda nyangwe achitoona kutoti apa YouTube handiti kana kuti whosoever andipushira basa aiti kuita kuti they are trying to push content kana kuti vari kupushawo zvandiri kuita kana achitoti hana basa newe hana basa nazvo izvo handiti. But Matthias is one person who is humble, is one person wekuti is a celebrity but haadi kuti zviite ungati zvinoreva chinhu kwaari zveucelebrity. Why? Because he's a humble person. So let's go and support this humble artist, a gospel artist, Matthias Mere on the 7th of September. And it on the 7th of September na 9 AM tinge takamirira mukoma Mere vachiuya kuzotipakurira zvavanenge vainazvo. Also ndazoona rimwe art pane rimwe art rapinda manje vazukuru handiti tabatiwo ndakatarisisa ndikati ndiye, vamwe vari kuti hasiriye, vamwe vari kuti ndiye handiti. Tabandazosanganawo naTgonzi handiti. Tgonzi ane chimwe chidressing chaapinda nacho chitraditional guys, the 7th of September you don't have to miss maartist awandi na 9 AM Matthias Mere na Tgonzi vanenge vari paNash TV ka vachikupakurirai zvavanenge vainazvo. So one thing what I know zvandinotonatsoziva ka these two artists ka hava disappointed. Mark my words, you will never be disappointed. And so be there na 9 AM. Let's support mkoma Matthias Mere. Let's support muzukuru wangu Tgonzi and vazukuru wangu and vazukuru vangu, let's go and support them. Basa ravo ngeri rinoenda mberi. Aiwa sepa kuti zvoni muzukuru wangu ka unoimba nezvaMwari mese mubva makomborerwa muzukuru wangu Matthias Mere achingaimba. Tgonzi ane zvaakakugadzirirai hazvisurprise. So ndo zvandangondoyozo announce vazukuru handiti. So kana wanga usati wasubscribe to this channel, this is the place to be muzukuru. Tinokuzivisai zvinhu zvaitika, tokuzivisai zvinhu zvakaitika nezvinhu zviri kuitika mumastreets esocial media. Tinoswera tichikutsvagirai imi, so subscribe, put your notification bell and also don't forget kukomenta nekulike vazukuru. Na Uncle Saint Steve ndichiti much love.